Inama sobreta avela tonsa ababala ombreta ba senamo sabretela abina monto savela benta parasiafa daida adirwa ichione kwa sendisiri chinu andinda zandaive nacho aitarisirwa pasi daida adirwa ichione kwa sendisiri chinu andinda zandaive nacho aitarisirwa pasi asitesu wakauya ukanizimuta bamumatope asitesu wakauya ukanizimuta bamumatope daida adirwa ichione kwa sendisiri chinu andinda chandaive nacho daitarisirwa pasi zakaoma veniwe kana usina chawinacho hapana anokuda kana usina chawinacho kunyangwe hama dzinokuvenga hapana anombokufonera kana kukushanyira kumba kwako vakakutarisha vanoti ndiro rombe kare nyika vakakuona vanokudzinga pavanenge vari ndo yakaitwa Haka na Sara kusvika apinda murenje raBheerishebha ndokubva bhaibheri shoko raMwari rati arimo akachema kuna Jehovha akati Mwari wekudenga ndionei. Unonzwa Haka wakupa testimoni yake anoti ndamuona anondiona ndauya kuzobudza munyikani. Vanhu vanogona kukudadira, vanhu vanogona kukuitira zvakaipa, but aripo anokusimudza kubva mumatope. Unonzwa munyori wabhuku yaSpurms akuti kuna Mwari anosimudza marombe kubva muguruva achimakadza namatsinje. It doesn't matter zvavakaita, it doesn't matter zvavanotaura pauri. Ramba uchingonamata, one day unosumukawo, one day unoonekerawo, one day vanokuzivawo. Daida adirwa ichionekwa sendisiri chinu andina chandaive nacho darisirwa pasi. Who is this man? Who is this man? Who is this man? Kanamo setaba. Oh, who is this man? Hey, my God. Some say Elijah. Some say Elisha. Some say the prophet. Oh, who is this man? Ania kapenia taya. Who is this man? Inamonia koya taya. Who is this man? Enamia ne manamia. Who is this man? Oh, who is this man? Jesus. I believe, and I declare, my life will never, a period time, it will never be the same again. It will never be the same again. My God. I believe.
I declare my life will never be the same again. Unathwa mnyori webook ya Job akuthi, declare thing and surely it will come to pass. Wherever you are listening from, don't have to declare, utange kutaura pamsoro pe life yako. The Bible says in the book of Psalms 82 verse 6, I made you gods, the children of the Most High. Power of mariri pa declare, simara Jehovah mariri pa kutaura. Don't have to declare pamsoro pe life yako. Wane nguweka reba usina mwana, bata numiroro declare. Wane time ya kareba usina basa, bata mapepas ako declare. Ute korerino dino budana robas, yesya dino budana yaman. Inamane salamu, inamane nedebo. Kimina ana, unatwati pora kuti, pura mewa, pura nesimba, parwisiro akayeretsa mazibabu, pura mewa, pura nesimba, parwisikisonu. Don't know to profit kumwea wako, don't know to profit ku life yako. Uti shakatora na baba mkuru, shakaparaza na tete, korerino ashini parazi. Mwea wako ngaufure na simba, bangwe venyo makaisiro mkani. Bangu na uvoga itabasari ne mari, bangwe venyo makaisiro mkani. Bangu na uvoga itashinoneka, profita kumwea wako. Profita kumwea wako. And I declare, and I decree, amen. My life will never be the same again. I declare, and I decree, my life will and I declare, and I decree, my we are determined, kuna mari aitenyasha wasikana. We are determined, kuna mari aitenyasha wanamai. We are determined, kuna mari aitenyasha imevana baba. We are determined, kuna mari atitire nyasha tichitina imariwe wari titire iwonyasha that I mariwe nyasha titire iwonyasha ai mariwe ai kama na mosa wari titire iwonyasha sediana moy tireke ai tireke rekupara ayaya. Bangwe wenda tina ma connection, bangwe wenda tina ma tinokona kutiburitsa kana kutibasi kana ndikasatobatirira pana Jehova taparara, kana ndikasatobatirira pana Mwari taparara. Jekara mangwana redu ngavakufurira zvimwe pati ngavasakufurira kushanabata, ngavakufurira zvimwe pati ngavasakufurira kushanabata. Ndoda kuti urambe wakabatirira pana Mwari, ndipo pane nyasha dzedu. Ndoda kuti urambe wakabatirira pana Mwari, ndipo pane kukunda kwedu. Itire Mwari ngatiitire nyasha ai Mwari we
vamwe tikavafonera vanoti tinodai, vamwe tikavafonera vachapdaira mafonero, vamwe tikavakumbira vanoti nyima. Saka pana Mwari ndo pane kubuda kwedu, pana Mwari ndo pane kukunda kwedu. Saka tauya takati tiitirei nyasha. Kana Mwari mukatirekedza taparara, mukatirekedza vanoseka, mukatisiya Mwari taparara. Mwari we mukatisiya taparara. Ipo hapana zisinga kone kwende. Kamana Mungu. Hapana. Hapana. Hapana zisinga kone kwende mi. Tibi murabi mukuru ando poresa. Tibi murabi mukuru ando poresa mari. Hapana zisinga kone kwende mi. Hapana ma. Hapana. Hapana zisinga kone kwende mi mari. Tibi murabi mukuru ando poresa. Tibi murabi mukuru ando poresa. Ma doctors ane pano perera. Nekuti vana komana vevana, vane pavano kumira. Vamwe venyu makatopiwa mazuva, ukanzi mazuva awasarwa navo amashoma. Akanza yakutokuuraya. Vamwe venyu makanza ufe wakabata mwana, anekuti chibereko china mafibroids. Vamwe venyu makanza kuna kwamuchaenda, anekuti wakutofa shamari. Maasidza yakutomupedza, but ndau yakuzokuudza hana mavanga ake takaporeswa. Hana situation yaasingakone, hana situation yaanokundika. Vakamirira Lazarus kusvikira aora, vakamunyorera tsamba vakati wamunoda arwara. Iye ndokunonoka kuuya kuti situation yake inyatsoditorieta. Paano apia anoti Lazarus, come forth. Every situation you're in now, I declare come forth. Every disease you're in now, I declare come forth. Kensanga ipore. Musitara Jesu A fibroids ngaenda. Natipora A piles God disappear. Wherever you are, be connected. Musitara Jesu May there be deliverance upon your life. Natipora iwe Musitara Jesu pora iwe. Wherever you are, be healed. Whatsoever you are suffering with, be healed. Whatsoever you are encountering, be healed. In the name of Jesus, be healed. Mauri kutoteerera pane zviri kuitika muropa rako, pane zviri kuitika munomo mako. Pauri kutoteerera pane kupora kuri kuitika pauri. Wherever you are, may you be healed. Musitara Jesu iwe chirwere hauna simba. Uriri wangu itemberi ya Mari.
Dianwa kutengera iwe Dianwa kutengera iwe ipapandiri dinokupisa chete ipapandiri muzitara Jesu. Any form of affliction, any form of pain, any form of disease, any form of virus, may it leave your life right now. May it leave your life right now. May it depart from you right now. In the name of Jesus, may the blood of Jesus cleanse you. May the blood of Jesus wash you. May the blood of Jesus heal you. May you be healed. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name wakandivira pamchinjikwa bamwe bese banokusiya bamwe bese banokuchacha. One day bakaenda kuna Jesu babata mkadzi achipewa sikati ishata mubata red-headed achipewa mkadzi ushu. Unadzwa Jesu akuti kana pakati penyu pasina akambotatsa ngaakutake namapi. Nauya kuzokudza shamaka akuna ne right yekukuchacha. It doesn't matter ukatadza zvinenge, it doesn't matter ukaura zvinenge, akuna ne right yekukanda dombo pauri kana ropa rake risingagone kusuka zvivi zvako. Haana right yekutaura pamusoro pezvawakaita. varipo vanodzadza varipo vanotaura pamusoro pevanhu but havana ropa rinosuka zvivi. Muchinda mukuru akasuka zvivi zvako ndiye ari kuti ndinokuda. Wherever you are, muka kubva muzvivi izvi, sumuka kubva pakupekisiraita. Wherever you are, pack your things and come back to Jesus. Toka kuna Jesu soma. Wakandivira pamchinjikwa namela bosaya bilina milena belina mose ilanila enimani ya Sofia na Maya palina be amela suvina be amela ne meyano senaya ay kamia kenamo enamela imimunota sakore ay kuzondiwira amunonoke amukundikane unotasa kore kuzondirwira Maria unonoke imi hamukundikane
unotasha kore kuzondirwira amunonoke uye amukundikana nepapi pamakambokundikana mweya unotasha kubva kuold testament kusvika new testament naAbrahama akanga ane makore asina mwana makamupa, naIsaki makamuti rimari pakera akakohwa 100 folds, naJakobho waomerwa goreriya makasangana naye pamusoro pekhoma. Ndeupi Mwari wamakambokundikana? naMozisi angauraya munhu makamuchinja akava muprofita kubva pakuva emetara to a prophet. yano wamakambokundikana mwana kana Mwari asina waakambokundikana haasi kuzokundikana panyaya yako yevhisa, haasi kuzokundikana panyaya yako yemereji. Aino wakuchema makore angu afamba ndisati ndarorwa ndauya kuzokudza taakundikana. Aino wakuchema ndakarisa ndisina basa munhu waMwari, but ndauya kuzokudza aakundikana. unotasha kore kuzondirwira imihamunono anonzwa vanhu ndosaka tichimunamata. Anonzwa vanhu ndosaka tichimunamata. Anonzwa vanhu Anopindura akatangwa arambe akanyarara. anonzwa vanhu ndosaka tichimunamata. Shadrach, Meshach na Abednego vari mugomba remoto, pavakasungwa aita kunge seasipo, pavakavabata aita kunge seasipo, vachivakanda moto aita kunge seasipo. But ndine chinondivhundutsa panyaya iyi, varume vakakanda Shadrach, Meshach na Abednego, bhaibheri rinoti ndivo vakatanga kufa. Ndinodeclare semuranda waJehovha, handina anokumukira, ndiye anotanga kuwira pasi. Hamani wakagadzira matanda, ndiye akatanga kuenda paari. Judas ndiye akatengesa Jesu, but ndiye akatanga kufa. Mwari ngaakupreserve kana wadana kwaari. ngaakunzwe anoita seasipo aripo. wakazonzwa voti pane murume wandiri kuona anenge mwanakomana wekumusoro-soro, arimo muupenyu hwako, ari kuita seasipo pamereji but aripo, ari kuita seasipo pabhizinesi but aripo. arimo mutirongo havana kudzokera shure. Pita na Johani varimo mutirongo havana kudzokera shure. Nati Pita na Johani varimo mutirongo havana kudzokera shure. titi ngakudzosera kumashure sha Inyerende rengakutashe kunamata.
inaye mujolera kuti waramba ngokuthi sekunamandla indawo yekuti wafayiwe here pabasa zvekuti waakuda kutosiya mwana indawo here yekuti bhiza raramba kubuda wakuti zvekunamata handichada asi Peter naJohani vanoti kumashure hatidzokeri vari mujeri imomo ndopakauya divine intervention ndauya kuzokuudza samana Mwari ari kuuya kuzokubatsira Mwari ari kuuya kuzochinja life yako Mwari ari kuuya kuzotransforma upenyu hwako ramba uripo Peter naJohani varimo mutiro havana kudzokera shure aladadadadaba Paulo na Silas varimo mutiro havana kudzokera shure. unonzwa Paul arowa atukwa pana Acts chapter number 16 verse 25 anoti ndiri mamuna Mwari changurumbidzai bhaibheri rangu rinoti around the midnight they began to worship and to praise the Lord ndobva bhaibheri rati suddenly there was a great earthquake awedhi rekuti suddenly rinoreva kuti chiri paripocho hapana zvinoitika kana watanga kumurumbidza anouya chiri paripocho kuzotransforma life yako hapana zvinoitika kana watanga kuhoshipa ndichanamata Jehovah Jehovah samasimba ose ndichanamata Jehovah samasimba inamena malani ya sena sama simba anga vachiyambu epo do kusimuka vakanomumudzi zikanzise imi naise une hanya neswere tarira toparara imi muripo anga vachiyambuka epo do kusimuka inaifunga kuti Jesu zvaarimo mubhoti mhepo haita simuka ini ndaiti zvaarimo hakuna mhepo ichauya ndava tinayo but yakandisvamisa kuti yakasimuka arimo ini ndaiti zvandakunabata miedza haichauya ndaiti zvandakutaura nendimi hapana chichandikurira kana kundirwisa but ari paJesu mhepo inotombosimuka ari paJesu murume anotombokurova ari paJesu vana vanotombofoira kuchikoro ari paJesu mabasa anotomboshayika ari paJesu unotombononoka kuroorwa but kana aripo anobva zikama terera iwe mhepo mhepo ndatiterera kana ise Jesu wakasiu kunyangwe kensa inotere zvakanakira kana mhepo ikasumuka aripo kana ari pano ichikamisa kana ari paJesu mereji inonaka
Kanari pa Jesu urwere unopera usha. Kanari pa Jesu unodzoswa kubasa zvakare. Kanari pa Jesu unomuka kuvakafu. Ishe Jesu akatiura chirwere chote Imani la mosiname, Beliname sinamane, Ename, Kamina mosama, Marima, Kanaka, Marima, Kanaka. Ah, oh, Jesus. Marimakanaka, Emi mambo Jesu, Marimakanaka, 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 Emi mambo Jesu, Marimakanaka, Marimakanaka, Imi mambo Jesu, maritona mata, maritona mata, aywa tona mata, zikirwata tona mata. Mambo Jesu, urimsene, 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 aywa urimsene, urimsene, mambo Jesu, mambo Marimakanaka, Marimakanaka, Narapamakanaka, Jarema makanaka, Dafirwa makanaka, apana chinochinja zamuri, ndiri pasi makanaka, ndiri pamsoro makanaka. Makana imima